Ndinamtambira wangu undiri mchini. Mchini chini bande machiona chi. Mnyera. Mina rega single bande kecha mungu system kuzaje. I come from a small family chi. Zinzarangu nyoro ni 3 warume wandoziva ina. Mimi komo wangu na mjaro wangu. Fiti mjaro wangu wakaita 2016 kururu. Dulu nakandipa mari mjaro wangu tanga uri kuda song yangu tanga nizi African girl ndai paka pareji mra Oskid should be a 6 film very 6 film ndio mnakatanga nipa mari mjaro wangu so far tungotoroti iwa rumetiriwa marini life mang ska life yangu yenge akandiomera about nesina nanundi chiga redine ngida zvipapu kune ma brothers angu chingo kuti ndichitongoita saka chaitika ndicho ndapuwa mari yevitindi rekodi first song lanjara vaingonzwa ndichita noise but ndikati kuona kuchingoita noise but hatingonzwi music yacho. I was like ano chechinetsenye ebag ndarinobhozi kuribuditsira marora andibuditsira mari imwe ndakatokutiba zvangu ndibva ndatobaya kustudio pepena ndanoruma ngoma pa6 finger rakabva rarira ranga rine mamwe artist akawanda zvarina ranga inaro but chakaitika ndechoti handaurekodha kwaskid ndairekodha kwemfisi wangu bcause pepe taingotora kamaridhimu atinakirwa nawo chikuita chikuita tinchiita bcause it was zimdance unongozova zimdance zvaingori tichitongokara mabhidzi hatinei kuti ndiri kupi saka tikabva tanoshandisa raoskid pepe song yacho inonzi African Girl haina kutombobuda song iyo and then ndobva zvadaro pepe ndanorekodha song wakomana kwabva wanonakirwa nesong zvekutodaro bva watonakirwa ukatoti aiti chichi chakaipa ichi iwe takuda kuti urowe album yo okay yes urowe album I was like album atiribowa inini album manje panguva yacho ino yakatondiremerawo kuzi ndanga ndiri nesong 1 ndotonzi ndirowe album but ndakashingirira ndobva tarowa matracks atakarova but haana kubuda futi matracks iwayo taishanda nemufisa netifama right now vari kwamalvin t ndiye muna agadzira song iyoyo then tadaro tapusha tarova zvinhu zviri kufamba song yakutoita akatorira wabhozi ipapo munhu andonyatsoziva akanyatsorira panguva yacho iyoyo ndi Amara Brown song yake inonzi chii what you are from me like yeah iyo yanga iri pa6 finger song iyoyo ndio song yandofungidzira kuti yakanyatsorira panguva yacho iyoyo nesong yangu maraini kwangu nomwana wangasingandiziva mushuwa mwana vatoiziva but vamwe vanhu vanondiziva inini vanonyatsondiziva kubvira day 1 vanoiziva song iyo and ndinotori nemafia rangu rinenge richitonayo chitoisirisa but haina kubuda ngori museko rangu chete family yangu chete aizi and then ndobva zvabva ipapo ndoba ndakabva ndabva ndasimbiswa netimu rere ranakirova nemaworks chipepe pusha maworks saka vakazonetsana muridzi westudio naproducer wangu bcause producer wangu aitongostika pademba pemuridzi westudio aizi and then ndobva vanetsana paipai muridzi westudio ndobatengesa zvinhu anonzi Elder Katimba is one of the guys akadiscover kuti mfana ane talent because ndiye studio yekutanga ndakasainiwa iyo studio yekutanga ndiye mudhara akandiscover anonzi Elder Katimba right vekuacturaso aizi ndobva tadaro vakomana vanakirwa vabukanaka masina atengeswa pepe Elder vatengesa zvinhu tifama anondobva aendawo kwakaenda tinkaenda kudomboshayo bva zvadaro ini ndakabva ndaenda manje kutafara mabvuku tafara hauna kuti ikokoko ndakati first thing ndichisvika kudini kwablazi wangu bcause ndaenda kugara nablazi wangu mazuva acho iyo blazi yangu yanga yatobvawo kuroora izvi saka ndandingoneshunga yekuti ainini ndoda kuti kana ndakazowana time yestudio yoda ngoimbira kulezi wangona song yekuti muroora yakati impedu chichichichi izi ndobva ndarova raundi ndichitsvaga studio ndasvika studio pepe ndobva ndasota saka chakaitika ndicho ndikasvika kune mafia raita zvehip hop waizi
hip hop zvezimjanzo izvezvo aisati unakirwa nazvo plus wangasika vanhu vanga vakukurawo izvo hip hop inonzi TNG Team Nyama Gang na producer Young Splash izi ashanda na Kent nerimwe team I think pane anonzi Chivaneo pane Memphis anonzi Vaneo futi team re hip hop chichichi sena madasvika pepa Young Splash manje angari munhu wewe kuti ainakirwa nemaworks zvekutodaro ndobadasvika pepa ndobva atonibvunza mtara munoimba chichichi achibudisire freestyle chichi pepe yanorova freestyle vanhu vanga vari panze ndo vakakasika kurietaize pauya achiti song iyo ma1 ngeirekodhu aizi mandairekodha song iyoyo manje ndandakatongoinyorawo futi ndikaisa paside chiko ndikawana studio time chairekodha ingari dedication yefesi wangu akashekirwa anoni Mastrong anogara Westcliff ndiye munhu wandakatanga kuita zvemusic naye tibatsirana naye kunyora tichitosisisi and then zvadaro ndakabva ndaona kuti panapa dhiriri panapa inindrege nditongoiti zvekutopedza freestyle umanavho wanakirwa bwa nditi chirekodha song yobva ndairekodha inonzi Miss My Mama angashekirwa nabereki wake mumzi wake namujaro wake same year chachii chakangondibata nelife yake imwe yanga yazongodaiso nekudaiso zvinhu zvaita zvinozvinotsobudapo ije saka tikabva ndangoti shutirei ipapo ndirendirekodha ndinosimbisa mufesi wangu ndarwa Miss My Mama inge iri song yakapinga vanhu vanakirwa and then tadaro ndobva nditi ndaraka isu chada kuti murove EP iri ndipo pandakazorekodha song yangu yamanje yekuimbira gulezi yangu because ndawana free time chi EP iroro riri paAudiomack chete harisi pane mamwe platforms ndori paAudiomack because rine zvatikataurirana nemufefu akazotanga kumbondimanager fesi akatanga uri manager ndobva taita first track inonzi Destiny video racho riripo paYouTube inonzi Destiny vatakaita EP neTNG EP iroro ngori paAudiomack then taita EP iroro ndo rakazondilinkisa nefesi akazondiitisa video reDestiny that guy anonzi Lems Zvezvaru States is one of the guys is one of my face yoti ndinonyatsa kuti uyu ndi wangu because akandibelieve ndobva ndiitirawo video kuti tumwe tumashoot tunozobudawo zvatwo but ndiye mumwe munhu futi wandakaita naye and then tobva tadaro tabva paDestiny tikabva tatanga kurova maworks because Destiny inge iri yeTNG and then Lems akabva nditi akona yo ndikati record first song yedu yo uri artist wangu ndiri manager wako tobatarita video futi and then song yo inonzi Body Talking tikatoiita ndakamboiita I think pane clip iri pa IG ndakariita mute harisikurira nekuda wekuti tikatana naye nana No Limits Gangster made Indiana akagadzira asizoti nyema copyright rekuti risarire siniroro saka ina ndazombobvira ndaribuditso paYouTube andambobvira ndakaenda unoona Gangster made tinyaya tida kutoenda nditonomuona kuti kusindire boy rendoribuditsa rinonzi Body Talking it's a fair trick kandikaita No Limits nokona kutozobuditsa futi kana zvinhu zvacho zvisifamba basi ndabva tinoita video shoot naLems toita video shoot bobo resong inonzi Body Talking tichitotarisira kuti tobva taibuditsa nevideo because ndonguva yacho yataitisa zvinhu zvacho izvo ndobva taita zvinhu zvezvo and then Lems manje anga kufanira kudzokera kuchikoro abva ndichiwo uchasara necousin brother yangu ndinenge yakumanager kana wada mari yemasessions nekuita sese inenge uchingomubata the guy ainakirwa nemusic but angasiri mumusic wezi munhu yatoitiwo zvefarming yatonakirwa nefarming chiche zvaitii saka wamudza zvemari pamusic zvinhu zvanga asingatonzwisisi saka ndosaka tikabva titonge tapisana ipapo manje ndopandanga ndakulinka nevanonzi Mr. Newton anonzi kuda kwashifamiri I call him my pops because he's been there for me kubvira nekubvira avanondimiririra kuti nguva ndichitombo simbisana zveipapo ndimwe munhu anondiitira skillful akawanda nemukadzi wavo I think tinangori ex-wife because anonzi Victoria Walker vakaplay futi huge part mulife mangu nini because vakandibatsirana zvakawanda sikatori zvimwe zvacho handimbotauri but vakandibatsirana zvakawanda you see
and then ndo pakabva tanga nakirwa nemaworks zvotodaro chinakirwa nemaworks ipapo mufisi wangu paakaenda kuuk ka inini nayetu ngokubasa manje ndakuti nditsvage kagrafta ndatsvage grafta pandatumwa kuhwange nabhosi wangu ndatumwa kuhwange nabhosi wangu ndasvika kuhwange akanga rikadhiriwo kamwe bhosi wangu waida kutenga truck saka ndakangotumwa zvimwe zvezvezema ndatoenda pakudziuka ukona ndakabva ndanoita accident tasvika tapfuura pahafuya bhazi rakangonorovera patrailer yegonyeti waizi hapana munhu akakwara but ndandakutorara ndakatongopepuka ndonoti pamba kutoitika maura zvodai pane zvava zvakaitika zvaingoitika ndakatorara apa ndandatobva kutotaurirana nemafera kuti handacho ndakutosvika pahafu ichichi ndatobva kutaura nayo pakuo zvinhu izvozvo zvanoitika saka manheru acho ndikabva ndiende wasplash ndinorekoda tricks ndanorova trick rinonzi testimony rakarira pastefm zvekutodaro ende munhu akandipushira maworks pastefm estuff ndikoma h1 ndovasimbisa zvekutodaro because ini ndaisatombosiya kuti music yangu ikuridzwa pastefm ndoitoita zvekutofonirwa kana nemabrothers angu kana nerimwe timu rangu because ini mafriends angu inini infact handamafriends ndine mabrothers because ndongokipa kasimoseko kangu ndo mabrothers angu mafriends ndo mamwe kuti anozongokuitira zvakadhakwa seso ndakabva ndavaimbira futi song inonzi frenemies iri pa ep rangu randikaita nejeji